Diani anonzi ndini ndiani ha ndauya sinjolda ndakaona kubuda pa video na jabobo takazoramba nerazi unongotakazoramba na unondinyadzisa iwe kunedza ku unondinyadzisa here iwe ndabo kunyadzisa ndakaunyadza iwe uyatauri tiri kunze otherwise handikuti mhuri yangu inzwe zvandikutaura wakandinyadzisa iwe uchitaura kuti iwewe vabereki vangu vari kuda age under age handizvo zvawakataura iwewe ai wakataitaure zvaidiwa kuzvinotakabva taramanei ukandinyadzisa pakaselu pakazara nemakaaselas saka wakutozviti kundisiya iwewe ndiri saka iwe wakutozviti handi first lady saka hauzvizive saka ina ndabasa aiwa ndikukubvunza kuti zvinyowani here kuti ndiri first lady ndazadambozviona ndakatobatikana unobatikana nezvinhu zviri pachena zvinozikanwa nenyika yese kuti ndiri first lady wakatondisiya iwana kana dai wakazvitatisawo iwewe indikapfeka munhu anopfeka zvakadai so kubvaruka so uri kuuya panapa wakandipfekera mapushi first lady waunenge wakapfeka chikepisi ichocho well ichi chakatombonaka nokuti ndeche chinotoredzera kuami ko what about mapusha nabasa aiwa shamwari dzokera kwawabva shamwari handidi kana kutombotaura newe uri kuzwa aiwa kudzokera kudhara iwe aidzokeri iwe ndokuzakandabveredimtoto iwe shamwari inini usaite zvokutamba neni ziva kuti ndine zita guru muzimbabwe munomu ndine zita guru handidi kusokoswa newe get away ibva zvako ndakatotengerwa motikari nevakatonditengerawo get away tadaro get away handikuona futi panapa nachaenyoka